Pamsoroi. Father Zimbabwe. Father Zimbabwe. Commander-in-Chief West Zipra. Joshua Mkabu Kongomo Foundation. Let's hear a few words from the foundation. Joshua Mkabu Kongomo. Utoko manje sizakuza ilizwi elivela kubaba umdala ubaba uNkomo kule foundation yakhe khona lapha izasethulela amanye amagama amalutshwane. Amandla! Amandla! Right. Mina ngingujabulani Khadebe, CEO Joshua Nkomo Foundation. I-foundation kamdala wethu uFather Zimbabwe. Bulawayo hoye! Bulawayo hoye! Midlands hoye! Mathele South hoye! Matepele North hoye! Manicaland hoye! Harare hoye! Masingo hoye! Phambili ngo General Chiwenga. Phambili ngo Lieutenant General P.V. Sibanda. I'm sorry. I think takutadza kuziya zvatafambira. Vakomana vedu veZimbabwe National Army. We now appealing to you to restore order. Semakamboita yatu kuti vanhu vese vabve ava because panozoita kukanganisika, the part one indiscipline. Kana paida kutoya helicopter ngaiuye zvingatinetsa. Right, sithanda ukulibonga ngokubuya namhlanje. This is the new Zimbabwe that Joshua Nkomo was always craving for. Umdala wethu hoye! Chipocho kuombera for umdala wetu. Chipocho kuombera. Student unions. Chinese Zandla. Kana student unions, you cannot be here now. Then its time is gone. Utifuna ilunga elimele abantwana, children union. Mayingekho siyadlula. All our trade unions, we are up at the ZCTU, TU, and the ZFTU. Mese we are panapa izozi mupe solidarity message yenyu. Ndinokumbira kuti mutaure masoko. Aneche kuita noruzhinji rwevanhu. Kwete kuya kuzozi mudzira kana waonekwa pana. Uti sicela wonke amalunga akhona ebuye phambili. Njalo masefikile ekhulume into eqhakathekileyo njengabantu. Hathi ukuthi bezozitshengisela bona bodwa. Kambo DJ, ZCTU, ZFTU, Uyai, Mupe solidarity message, it's your time. Ngatipe pache kuombera kuwakamiririra vashandi veZimbabwe, ZCTU. Shinga. Ahoy vakomradza hoy. Tinonzwa kutenda. Takamirira vashandi vese vemuZimbabwe. Uthi sizokujabula simelela abasebenzi bonke abakhona eZimbabwe. Anga vachishungurudzika kwenguva yakareba kwazvo. Uthi athi behluphekile okwesikhathi eside kakhulu. Vakaberekerwa munhapwa. Abazalelwe ekuhluphekweni. Vakakurira munhapwa. Vakhulela futhi ekuhluphekweni. Vakadzidzira munhapwa. Vafunda bese ekuhluphekweni. Vakarorera munhapwa. Izvozvo vanga vakuchemberera munhapwa. Utoko manje bese beguga bese ekuhluphekweni. Tatumwa nevashandi veZimbabwe kuzotenda General Chiwenga. Uthi thina nje abantu beZimbabwe sizobonga uGeneral Chiwenga. General hoye! Tatumwa nevashandi veZimbabwe kuzotenda veterans. Uthi sithunyiwe ngabasebenzi abaseZimbabwe ukuzobonga abalweli benkululeko. Sumo ndezokwadi
yokuti vana vembwa vasunure musimu mwechete. uthi sibabonga ngokweqiniso ngokubana lokhu abakwenzileyo abakwenzanga elangeni wabo. Isu takabvira kare tasinura tikaramba one party state. Takabvira kare tasinura tikaramba president asingabve pachigaro kunyanga achembera. uthi thina sasukisela kudala siyala i-one party state njalo siyala lo president ongafuni ukuyehla esihlalweni. Tauya kuzoashuwa general kuti kana zvikaramba tichazviita isu toga. uthi besizoxwayisa ubaba ugenerali ukuthi nxa kungayehlula kwenza thina Tachipedzisira tine shoko rimwe chete nevarume nevakadzi vari mutende. Musatinyadzise. Don't step this peace. Don't disappoint the Zimbabwean citizens. Thank you. uthi siyabonga labo abangemuva etendeni. uyacela njalo ukuthi singaphambanisi lelu hlelo. chipo chokuombera kuwashandi vezimbabwe Ezandleni. vemumaindastry ZCTFU ngaiuyewo. Right? Machief akamira hapo kapo. Tinokumbira order pamatendi pane machief. Kana wakagara chief wakamira, I think tatorasika. Student union chipo chokuombera. Viva the liberation of Zimbabwe, viva! Viva the people of Zimbabwe, viva! Viva the women of Zimbabwe, viva! Viva the fighters of Zimbabwe, viva! Comrades, I come here and I stand as a representative of the students of Zimbabwe. Our message is directed to Grace Mugabe. This country was fought for. This country had people who died for it. This country is not your personal property. The people of Zimbabwe have spoken, and the people of Zimbabwe have said, you and your husband should go today and not tomorrow. We are not going back. Our fathers, they are selling cattle for us to go to attain degrees, but they are busy buying cars worth millions of dollars, while these students are struggling. We want jobs. We are not asking, but we are demanding. Thank you, comrades. Anyone who has got a problem with what I said can go hang. Thank you. Time up. hayi uthi umbiko wakhe udirecte kuGrace Mugabe le ndoda yakhe labantu bakhe lokhu bethenga izimoto ongapheliyo ukubana leli lizwe kasilo lifa labo. hayi okuningi lizizwele. Please, Bamsoroi, Todangwa Pavene order, I think we're getting very disorganized. Takuwe ne disorganization. Kuno kudenga ukumbomirai, atisukutora any zichemo, please. Pamsoroi. Ngati mbodzikama zvishoma. Allow me at this juncture to be able to introduce to you our provincial leadership of the Zimbabwe National Liberation War veterans. Let me start with Mashola and the Central. Comrade Parere Nyatwa, can you come up front so that people will be able to see you? Just to say one word. Waberes RPF. Zimbabwe! Mike Central! The chairman for Mashonal in the East, Comrade Freeman, be available. Comrade Muguni, Comrade Ngue, all provincial chairmen to the podium, please. All provincial chairmen of the Zimbabwe National Liberation War Veterans Association, ndapota uyai kuno kuti tikasire ma provincial chairmen. Utucela bonke ubukhokheli Kasirai be-province. muye pana. Ubukhokheli bonke be-province ku-nationally yabalweli benkululeko bacela bebuye phambili. Kana ma provincial chairman musipo ndakwenda ku national.
uthi mali ngekho mkhokheli bo-province sesidlula siya ku-national. Our provincial chairman of the Zimbabwe National Liberation War veteran, Comrade Freeman, is now giving just one word, just to say hi. These are the people who have been behind the scenes. These are the people who changed or brought about today's event. These are the people who have been mobilizing the masses to give them the revolutionary direction. Comrade Freeman, just one word. Bamberi nakubatana. Bamberi neroperesi nakadogra zungu Zimbabwe. Bamberi nakubatana. Ngati batanei. Muno muZimbabwe ground. Ndoma zvakatangira. Ndopa dzakaboperwa. Dzinokomurirwa pano. Tauya kuzopta tiri chinhu chimwe chete sevana vemuZimbabwe. Ngatiite tifambe tiri pamwe chete tidzokesa nyika yedu iende nenzira yakanaka. Tinoda kutenda mauto edu akaona zvakakodzera kudzoreredza nyika yanga yakwenda nemapenzi. Viva kubatana! Viva kubatana! Abasha matsotsi! Abasha G40! Ucomrade uthi siyabonga sibe lento eyi-1 ukubambana phansi ngalaba abacindezela elizwe lethu. Zimbabwe oye! Zimbabwe oye! Bamberi nekubatana! It's okay. Phansi nemandu. Manicaland chairman. Zimbabwe oye! Zimbabwe oye! Phansi nemandu. Pamsoroi, Pamsoroi, the orientation is we cannot allow to shed any more blood. Hapana munhu muZimbabwe anofanirwa kunzi pasi naye. Hapana anonzi pasi naye. Munhu wese mupenyu tinomuda ngataure zvaanoda. It's part of the freedom. Ukuthula uthi namhlanje akula Chairman. kumele sithi phansi ngaye. Sonke namhlanje siyalingana akula muntu okumele efe kulomunye umuntu. Chairman, Masvingo Province, Comrade Murindi, just to say a word. Oye! Masvingo oye! Pasi nemandu. Let me make it very clear. The clearer. Masvingo Province, Chairman ndevamurindi. No other person ndevamurindi. Ndapedza, mumwe. This is Comrade Muguni, Matt North, Comrade Muguni. Amandla! Amandla! Ilizwe! Ilizwe! Phansi ngabathengi. Kuthiwa ngathi phansi. Linjani ma comrades? Linjani ma comrades? Siyathaba. Matt South, Comrade Section Ngube. Phambili lokubambana. Phambili lokubambana. Phambili lokubambana. Kwanda weye. Mouth South yeye. Phansi lemandu. Chairman Bulawayo, hapana munhu anonzi pasi naye. Phambili lokubambana. Phambili lokubambana. Zimbabwe oye! Amabutho ethu oye! Salvanani ma comrade. Mina ngu provincial chairman weBulawayo uSifas Ncube. Ngiyabonga. Siyabonga. Comrade Muoni, Chairman Marsh West. Zimbabwe oye!
Zimbabwe oye! Kubatana oye! Pasi nemandu. Tinotenda. Ndakuda kukuintroducai ku-National Executive of the Zimbabwe National Liberation War Veterans. Let me start here with Comrade Zenzo. Comrade Zenzo Moyo, can you stand up? Comrade Zenzo. Comrade Zenzo. Utoko manje siyalethula Comrade Zenzo. amalunga e-nationally our veterans of Zimbabwe ucela uComrade Zenzo esukume lapha akhona. Music. Ingoma. Music. 1, 2. Ukujabula abantu beZimbabwe akalikhanyi phela. Sengiselana ukujabula phela. Besicela imic esetendeni isebenze. Sicela imic esetendeni ocontrol ama-mic esebenzisela imic esetendeni ebadaleni. Student union, the other student union, ZNASU. Viva the spirit of Lord Majongwe, viva! Pano tida kutaura kuti semastudents tiri kuti tona PhD redu rakatorwa naGrace. Semastudents tiri kuti vadzidzi zvamunokwanisa kuita nguva ino kujoina nekusapota army. Hapana zvimwe pamberi nekubatana. Viva Zimbabwe, viva! Pamberi nekubatana. Say something, no slogan. Tiri pano sema-female students eZimbabwe tiri kufara chaizvo kuti izvoni 2 million jobs that were promised, they are now a possibility by this day that has come. Chayeleni izandla phela. Ngatinzwanei panapa. Ngatinzwanei panapa, toda kunzwana panapa. Nyaya yekuzviidentifya nezvimwe zvakawanda zvakashata. Tiri vanhu veZimbabwe. Tati isu tirege kupedza nguva kana munhu auya panapa ataure meseji yake tofamba. Shamani, ndiri kutaura zvinhu zvandiri kuziva. Hatiri kunzwanaka. Ndiri kutaura zvinhu zvandiri kuziva. I must not be dictated nemunhu. Tanzwanaka? Ya, ngative ine discipline panapa. Anditika, ende kana ndichitaura ndakadai ndiri kutoona izvozviso. Saka tikuda kuti vanhu vataure mameseji, tifambe zvinhu zviite. Uthi sicela inhlonipho badala nje. Siyenza uhlelo lwethu luvele udlule. Please, ngatite order panapa, ngatite order, please. Please, ngatite order pamberi panapa. Ngatite order, please. Salibonani. Makadini Zimbabwe. This constitution on stage. CTT
tinofamba nevanofamba neconstitution yenyika. Kana ukasiyana neconstitution yenyika tinoti pasi newe. Tinofamba nevanoita zviri muconstitution yenyika. Time. Mazuva mashoma apfuura. Ndakaona general vakasumudza constitution yenyika. Tikati tinoti pemberi nearmy inosapota constitution yenyika. Zita rangu ndi Abigail Mpambi, pro-democracy activist, leader of #ThisConstitution campaign. Tinotenda. Regai tikumbire vamonzora vauye pano. Vamonzora vauye. Vachina masa muchigadzirira. Vachina masa. Mogadzirira vachina masa. Vagadzirire vachina masa. Vamonzora. You still a young man. Can you jump and come here? Vamonzora ndinovakumbirawo. Vamonzora vachina masa muchigadzirira. I hope kuti vachina masa vakagadzirira. Pamsoroi ma comrades esari pano Pamsoroi Order, please, order. Vari pano ndibvumireiwo kuti timboimba rumbo runotibatanidza tese. Utucela ukwethula inhlonipho kubantwana bonke abeZimbabwe, amakhosi wonke lamakomredi. Ucela limvumele ehlabela ingoma ezasibambanisa sonke. Kunenzira dzemasoja dzekuzvibata nadzo terera imtemo wese muhondo dzechimrenga taura zvinetsika muruchi irwewano wokoutima siinzwisise zvakana kamusangano chekutanga. This is a Zimbabwean moment. We must forget our personal differences. We must forget our political differences. We must forget yesterday. We must remember tomorrow. Because we want to change our country. This country is not a dynasty. This country is not for one family. This country is for all of us. It's not for one race. It's not for one tribe. It's for Zimbabweans together. I was happy, Mr. Chairman, when the commander of the Zimbabwean Defense Forces put at the forefront of their program the constitution of our country. We must respect our constitution. We must now go to make sure that we change our government. We change those people who rule us. We change the president today. I just want to say to President Mugabe, tarisai nyaya ya Belshazzar mambo we Babylon. President Mugabe khangela inyaka Belshazzar umkhokheli weGabon. Akaona ruoko ruchinyora madziro. Uthi wabona isandla sibhala. Anti mene tekela mfasini umambo wako wapera. Uthi mene phetela mfazi. Ubukhosi bakhe sebuphelile. Tinotenda. Thank you. Tinotenda. Chipo chokuombera kuna SG wedu wewe. Tatenda
regai tikumbire pariko zvino, regai tikumbire pari zvino, vachinamasa, maiki inoita here vachinamasa iyo, kuti muwane chekutaura. Sizacela ubaba uChinamasa ukubana ebe lakho akukhulumayo. Vachinamasa vauye vawane masoko ekutaura. Vachinamasa vakadzione G40 ivava. Makutotaura. Tatenda tazvinzwa, zvamataura tazvinzwa, regai tichiwapa mukana wekutaura. Pamusoroi, ndipeiwo nzeve dzenyu. Order. Ndakamirira. Panapa makuita noise, please. Ndakamirira ZANU-PF. Ndinokutendai. Ndinokutendai kuti nhasi mauya. All right, my comrade. Pamsoroi. Alo, ngatinzwane. Hey, terera, ngatinzwane panapa. Zvamataura nelanguage yenyu seruzhinji rwevanhu tazvinzwa. Nenyaya yeYUSA nokuti ndivo vari kufinance tazvinzwa, chivatenderai vataure. Ndinokutendai kuti mose mauya pano nhasi kuzotsigira war veterans. Zotsigira Chinese izandla kungena elinye ilunga elikhona lama-vet. Ndinokutendai kuti mauya kuzotsigira war veterans. Wakatanga kurwisa kuti waMugabe wanofanira kubva. Uthi ngiyalibonga lonke elibuye namhlanje. Lizosekela ama-war veterans aqala ukukhuluma uthi uGabe esulu. Nasi kuzotsigira mauto edu akatanga rwendo rwekubvisa waMugabe. Uthi sonke lapha sibuye namhlanje uzosekela amabutho aqala ngakho ukuthi sikhiphe uGabe. We need space. Ndinozve wanhu weZimbabwe kuti waMugabe waende waresign. Uthi sesigcwalisela izifiso zabantwana beZimbabwe ukubana uGabe. Wanhu weZimbabwe nasi have crossed the Rubicon. We are now in the new era. The dawn of a new era. Uthi namhlanje ikuzala kwenye ilanga elisha. Asizoki kumashure. Uthi asibuyele emuva. Bepachigaro. Sithi uMgabe kabuyele ehle phansi. Asuke esihlalweni sakhe. Macriminal akawakomberedza. Tinoti wabve futi wasungwe. Uthi laba abamgoqele ade tshontsha labo bahambe labo bebotshwe njalo. Sisakumbira futhi kuti first lady ayithwe investigate ma crimes akakomita. Uthi sizacela futhi ukuthi lo Grace bemlandelela amacala akhe awayenzileyo. Ndinokutendai nerunyararo rwenyu. Ngiyalibonga ngokuthula kwenu.
Order, please. We need order. Asiqedeni lo msebenzi ngokuthula. Order. Umgabe kumele resign njengamanje. Thank you. Siyabonga izandla. Music. Thank you, thank you, thank you, thank you. Music. We are now calling for our last speaker. We are now calling for our last speaker, Mai Mujuru. Mai Mujuru. Manje sibiza ilast speaker. Umama umjuru. Pamsoroi. Alo terera aiwa. Indwai tererai. Inini ndrimugandanga chaiye. You don't dictate. Yeah, you don't dictate. Asindo kunzwai. Saka Lumumba. Achire gaya uye. Lumumba to say something. Ezandleni. Hey! Indlovukazi. Order, order. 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 Tinotenda. Order. Order wakufana. Order, please. Order please, order please. Kasimpeni thuba ekhulume. Sokumraro nyararo ukuthi thinzwe mama ukuthi batibikira chi. Nine khulume. Pamsoroi. Nangandiri kutaura pamsoro paLumumba. I want to give opportunity kuna Lumumba. Nenyaya yezuva ratazosvika nhasi. Patakasungwa Lumumba is my roommate kujere. Saka let's allow and hear a few words from Lumumba. Tangatiri muimba imwe chete, he is a housemate kujere Lumumba. Ahoy Mayuda, ahoy! Ahoy Mayuda, ahoy! Viva Zimbabwe, viva! Stage, you know, don't know. Viva Zimbabwe, viva! Viva Zimbabwe, viva! Ndikati Mugabe munoti zvadhakwa. Mugabe! Ndikati viva munoti gedya. Viva! Viva! Mugabe! Mugabe! Viva! Viva! Ndikati ma war veteran munoti ndikoko. Ma war veteran! Ma war veteran! Mugabe! Nemkadzi wake pasi navo. Tinotenda. Chinyararai. Ndiri kuda kutaura masoko. Panapa ndiri kutaura about, I want to introduce to you
Koshinyararaika wakumana. Asithula nini ukuthula? Shinyararaika. I want to introduce to you. Nyararaika naye wakumana. Siyabonga, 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 siyabonga. Asithula nini? Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Siyabonga ma comrade. Siyabonga. Kana tikaona munhu teererai. Kana tikaona munhu asiri kuteerera program panapa, tinomubvisa panapa. Kana usiri kuteerera order yandiri kutaura panapa, ndinokubvisai pano. Pariko zvinezvi, I want to introduce to you. Hey, my comrade, stay in order, please. Pamsoroi. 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 Tikukumbira veZimbabwe National Army vasvike pano pastage. Zimbabwe National Army. Zimbabwe National Army. Zimbabwe National Army tinokumbira kuti muuye kuno kustage. Otherwise vanoita disaster. Okay, tikazonyara kushaya zvaita sei. Zimbabwe National Army. Ukuthula, asithula nini phela umama ekhuluma ngithi. Bathi nyararei tivaphe chance vatsaule. Pamsoroi. Ndiri kuda kutaura panapa nekuda kwemurwiri werusununguko wechikadzi. Uthi mfuna ukukhuluma ngomloli wenkululeko. Fellow comrade. Oli comrade ngokunjalo. I'm no better war veteran than her. Comrade Cheurai Joyce Mujuru, come to the podium and say a few words. Comrade Cheurai. Comrade Cheurai Joyce Mujuru. Ngaende Mugabe ngaende kupiko maita zvenyu ndauya pano Izelapha serimwe ramagamba njengomunye wabalweli benkululeko. ndauya kuzotsigira huhu yashedzerwa nevamwe vangu. Uthi ngizophathisana labanye bami kulo mkhosi abawuhlabileyo. Chatiunza pano kutambudzika kwenyu. Okusimise lapha ukuhlupheka kwabantu lina. Kwatiri kuti ngatiunganidzane tese tipedze. Ngaende. Uthi sithi kasibuthaneni sonke. Sikade. Ngahambe. Ngaende. Pamsoroi. Pamsoroi. Tukutaura kuti tiite zvino ka. Muri kuchindwa here. Pamsoroi. Just one word from Pastor Mawarire. Nangu Evans Mawarire. Zimbabwe hoye! Zimbabwe hoye! Zimbabwe hoye! Chekutanga
okokuqala toda kutenda mauto edu sifuna ukubonga amasotsha ethu. chechipiri Okwesibili Mugabe umgabe ngayende kahambe. chechitatu ngati Okwesithathu vange Zimbabwe pamwe chete asibambeni ilizwe ngati ndawonye. hatichada munoti hatichadya hatichada ngati vake nyika yedu idza pamwe chete Asibambeni ilizwe lethu tinotenda ndawonye. Siyabonga. tinoda kutenda pazuva ranhasi Sifuna ukubonga ilanga lanamhlanje. ma-war veterans Aba-war edu veterans ethu. vana baba nanamai vedu Omama labobaba bethu. we want to thank them We want to thank them for ukubabonga. building an opportunity Ukusivulela lumkhandla. for a new Zimbabwe. Elizwe elitsha leZimbabwe. Vamahiya, vamuchangwa, vamatemadanda, tinotenda. Tinotenda. Siyalibonga lonke. Ma-Zimbabweans, MaZimbabwe. asinabasa which party you come from. Akulandaba ukubana uvela kuliphi uhlangothi. Whether uri munhu weZANU, Wathi wezanu. kana we-MDC, We-MDC. kana we-PDP, Kana PDP. kana we-NPP, Kana we-NPP. kana kuti hauna bato. Kana utawula. Tava pamwe chete. Asisebenzeni Mugabe sonke. ngayende. Mugabe kahambe. Ahoya Zimbabwe! Ahoya Zimbabwe! Pamberi na magamba! Tichagota chete! Ahoy maZimbabwe, ahoy! Ahoy maZimbabwe, ahoy! Ahoy maZimbabwe, ahoy! Okay, what we are saying is Mugabe must go without fail. And we are saying, as we march into a better Zimbabwe, we must reconcile. Togadzirisa zvinhu zvakakanganiswa in the past. Tine vanhu pakati pedu vanosanganisira Itai Dzamara. Asiri pakati pedu tiri kuti as we go forward for our transition to be holistic, ngatishandirei tiri pamwe chete. Ahoy maZimbabwe, ahoy! Ahoy maZimbabwe, ahoy! Right. Tinokumbirawo. Ndinokumbirawo taakuida kuita zvakakosha. Shamwari bva ipapapo iwewe. Chimbobva ipapapo. Ndoda kukumbira kuti mubve. Pamusoroi ndiri kuda kukuintroducai. Uthi sifuna ukukulethulela. Besicela ama-security akhona noba engagqokanga i-uniform esincedise. Pamusoroi. DJ. Ndoda kuintroducai the National Executive of the Zimbabwe National Liberation War Veterans. Pamakagara, Zimbabwe National Liberation War Veterans Association. Simukai, ruzhinji rweZimbabwe. Rukuonei, makaita basa rakanaka. You demonstrated bravery. Yakavapo. Sumukai, vanhu vakuonei. Sicela kusukuma amalunga eZimbabwe National War Veteran. Abantu bebabone lapho abahleli khona. Toda kukumbirazve vamatemadanda. Tokumbira vamatemadanda kuti vamhanye panapa. Shama ndiri kuzvinzwa manhinda iwewe. Vamatemadanda kuti vauye panapa vataure masoko. Vamatemadanda is the Secretary General of the National Liberation War Veterans Association. Munovaziva nenyaya dzavo dzokuramba vachisungirwa nyaya iyi naMugabe. I think we need to respect this. And toda kuti vauye vawane vasikotaura masoko. Kutaura kwandiri kuita kudai ndinofungidzira kuti vari kuuya. Kana vari kuuya vari kufamba pakatapa. Chimbotiitireka muchingoimba gamba racho iroro tizvinzwe. Kuseri uko. Comrade Matematanda
ongu-secretary of 4 veterans of Zimbabwe kumane ebuye phambili ezokhuluma amazwi amalutshwane lani. Izandla